Mazira sei muri yeZimbabwe. Toda kutendai nekuti tese taswera takativira nyaya yekoti. Sekutaura kwatakaita nezuro, the court was supposed to have some arguments today. So my arguments edu takwanisa kutuma ma-admins in place kuti vaite make sure kuti everything is in order and in time. So zvakwanisika izvozvo. So we had two lawyers helping each other today, vachipresenta the third lawyer, like zvatakataura nezuro kuti is not feeling well. So tikutarisira kuti maybe tichanga tiinaye pama court dates anoteera. So judgment ma-admins ambotinyorerai kuti judgment yaiswa on the 10th. Like what we said yesterday, kuti the magistrate nezuro vakapa disclaimer vachiti the following week she won't be available. So we're expecting kuti judgment ichapushwa to the week the 10th. That was our expectation. So chatoda kutenda Mwari ndechekuti tirikwanisa kuramba tichibatirana semhuri yeZimbabwe kuti zvinhu zvese zvinge zvichienda kumberi. Welfare yaComrade Nyokayemabhunu, so far so good. Tisati taita ma-challenge, we are trying to help whenever need rises. Asi you know kuti takakwanisa kuempta ma-pockets edu kuti tiite cover ma-upgrades ataa tichiita to the legal team, because which means kuti one lawyer akarwara uyu dai tanga tisina kuita an upgrade. Nhasi tingadai tina one lawyer chete anga aripo asina munhu anomubatsira. But vanga variko court vari kutaurira ma-admins vakati no, the arguments went well, but the feedback from the lawyers vari kuti iwo on the 10th we have 50-50 chances, but we keep on praying kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Security wise ndo yataa tichikumbira. Nhasi tanzwa kuti the security was tight security. Riot police was involved mucourt yaComrade Nyokayemabhunu, wari well armed. That's what we expect. Kwete kuti zvigananda zvinongoita madira azvinoita zvichipinda zvichiita manipulate the court sessions. So at least we managed to deal with that case yesecurity. So nyaya yaComrade Nyokayemabhunu yakwanisa iyo kuita a high profile case, yakwanisa kunga iine tight security. So tinozvitenda izvozvo, toramba tichiti pasi nezvigananda. Then suppose ma-lawyers azama kusvika paanogumira, we have to prepare for the high court kana judgment ikasava favorable to us. That's what we have to expect on the 10th. But we are praying kuti zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Since muri kuona kuti this is a political case, the manipulation iri kuitwa nezvigananda yacho, it's a top class. Zvimwe zvacho we try, tinouya toshare, zvimwe zvinokwanisa kusheka, but zvimwe zvacho we can't share since ma-court sessions achakasita. But takaremerwa, we are fighting a lot of wars, and tinoramba tichikumbira ma-prayers kuti zvinhu zvirambe zvichienda kumberi. Toda kutenda vanhu vese vakwanisa kuenda kukoti. Vanagogo vaenda kukoti, ndazotaura nevamwe vanagogo vasanganikwa nema-admins. Tanzwa kusiririswa wafamba from the court vachienda kudzimba dzavo. So ndo pavazomirirwa nema-admin vakati ko vanagogo munogara kupi? Kanzi no, tinogara kure. Kanzi no, regai tifonere Comrade Sarwaka. Vakatifonera, tikataura navo, tikazovatumira mari dzetransport dzekuti vakwanise kunge vachisvika kudzimba dzavo. Asi hanzi varamba vakati hatichaiti Uber pano, taakutopinda musupermarket tichitenge chingwa. But toda kutendai vanagogo,
ndafara kutaura nemi. Tikuramba tichitenda rutsigiro rwamuri kupa kuna comrade Nyokayemabhunu. Ndiyo revolution yacho. Tiri kutenda tikaona vanagogo muchiramba muchibatsira, ndosaka takwanisa kutambanudzawo pashoma patanga tiinapo kuti mubatsirike for transport, asi mazosarudza henyu kutenga chingwa, asi tiri kutendai. Right. Tichaita follow up palevel redu naiwo comrade Nyokayemabhunu wacho kuti wati briefe about kuside kwavo kuti ndeapi ma-upgrades angangodiwa kana kuti zvavari kusangana nazvo, but that can be done today. I think tichakwanisa kuzviita on a Monday. Asi when need arises ticharamba tichikupai the updates. Mamwe ma-admins they are here vacharamba vachifambirana nemi isisu tichiitawo rimwe basa rekuona kuti tiri kugadzirira sei, because you understand kuti zvigananda izvi they are fighting today. We were all exposed. I don't know kuti chii chaitika, kuti was it voluntary kana kuti comrade Nyokayemabhunu wacho was put in the corner kuti vakwanise kuita share our numbers. Hatisatani information, we can only get that on a Monday, but tichambotryawo kuita mamoves atee tichiita over the weekend. Saka kana tisina kuzoonana nemamwe maupdates over the weekend, zivai kuti macomrades enyu ari safe. Tinenge tichiitawo mamwe mamoves atenge tichiita, because as you can see kuti nyaya iyi inoda a lot of effort to be put in place, nekuramba tichiupdatana kuti zvinhu zvedu zvakamira sei. But toda kutenda whoever participated, ma-contributions enyu tikuramba tichimaona. Tiri kutenda Mwari ma-efforts amuri kuisa haasi kuenda unnoticed. Ndizvo zvinoita kuti revolution iende kumberi. Hadzisisiri hadzo mari dzekuti dzinokwanisa kuita feature for legal abuse, but kuti ma-court sessions ange ariwo presented, ma-securities edu ange ari panzvimbo, tiri kuzvifarira. Then on the 10th, my comrades, we are not going back with this revolution, especially when these cases are going up and up like this. So what we are going to do is we are going to talk to the admins so that they will apply for a proper demonstration well applied for in securities. The police must be there in full force, and these things must be done in time. We are engaging more organizations in South Africa, more organizations which my political parties from Zimbabwe, more individuals. We need to win this case politically and legally. So on the 10th, comrades, we must prepare. We have enough time. On the 10th, we need everyone per court. Nezuro takafara, we were in good numbers, but we need more numbers. Muswa 10. You understand this effort yekuti izvezvi tinomboitwa seungakurunzi tanzi cool down. When the judgment comes, zviganandas, they come and do their nonsense again. So isisu, we are saying, when the security is upgraded at the court, isisu, we must upgrade the numbers, because the politics is a game of numbers. Zvigananda, they are using the game of money. So the game of money influences the legal processes. Isisu, we must continue with the game of numbers. So we are going to have a massive demonstration at the court before the judgment. After the massive demonstration, we are going to all of us, we are going to be in the court. I don't know the court at Chapiwa. Yesterday we were given court 3. Tikakazadza court 3 wakati aiwa kaita kadiki, can we move to court 10? Musi wa 10 hatichafaniri kupinda mucourt 10. They must give us even the bigger court, because this is a serious matter about Zimbabweans. Because if we allow the nonsense to happen again, Zvigananda zvaita, they have enough time to manipulate this system. We must mark Zvigananda zvedu, toziva kuti how are we going to deal with them. But we must mobilize, and we need everyone to be on the court. We are going to engage more organizations. We are going to engage more people. Wakatadza kuuya court nezuro mawana mumwe mukana. We must meet at the court on the 10th. Andi tiri kunzwanana. Musi wa 10 tiri kuda munhu wese. Enough is enough about Zviganandas.
nyaya dzekuti vanoramba vachiti tiri pakati tiri kufambira judgment, ivo vari kuramba vachiuya nemamwe madocuments achiunzwa through Interpol. That thing must stop. Izvezvi taona kuti today they are taking this serious matter because they now understand kuti avo vari kushandiswa pamadhiri vanofanirwa kubvunzwa nepolisi techibvunza kuti officer, bvunzai munhu uyu kuti ari kuenda kupi, because we have cases nemarecords evanhu vanouya vachimanipulate the court proceedings during the court sittings. So we are going to have our own security, then them they are also going to have their own security. We are not going to be threatened, we are not going to back off nenyaya yekuti pane vanenge vachitaurira kuti hanzi anything chinenge chaitika imimi vana comrade Sarwaka ndimi munenge muri responsible. Nyaya yaComrade Nyokayemabhunu inyaya yeZimbabwe yese jekerere, haisi nyaya yana Sarwaka chete. Sarwaka is not a leader of anyone or any group. Sarwaka is fighting with fellow Zimbabweans. Saka musazotifonera muchiti hanzi nyorai tsamba munyorera koti, tinovazira kupi vanhu vanenge vaita musindo kana kuri kunzi havana kuisa masecurities avo pakoti. Hativazive vanhu ivavo. They must put their securities in place. Nesuwo tichitoda kuchengetedzwa nesecurity iyoyo, but we also have our securities in place to deal with zviganandas. Because nyaya haichadi kuramba takatemba masecurities one side. Tiri kuda kuti tinge takatemba masecurities both sides. So comrades, musi wa10 we are going to have a massive demonstration. We are putting everything in place. Tichabriefawo vakuru tichinzwa kuti chii chaitika kukoti nhasi and what are we expecting in this revolution. Revolution haisi kudzoka kumashure, revolution iri kuenderera kumberi. Toramba richiti pasi nezvigananda pamberi nerevolution. We are not going to back off. On the 10th munhu wese tiri kumuda pakoti. Kana hatisina kusangana weekend, maadmins anenge achikuudzai kuti tiri kufamba sei. Rambai chingungundengu chienda kumberi, macontributions enyu tiri kuaona, tiri kufara nawo. Maadmins ari kubata channel, please rambai makabata basa iroro, tiri kuzvitenda. Tiri kuziva hondo dzamanga misangana nadzo previous week dzanga dzisina kumira zvakanaka. Even iwo Comrade Nyokayemabhunu vanga vachiiswa mukona vachiti vari kuda kuziva maadmin ari kuadminister those channels. Rambai makabata channel iyoyo. Don't be threatened, be vigilant. This is a war. This is the fourth chimurenga, nyaya hondo against zvigananda. So ngatirambei takamira semusambangwena. Let's not back off the admins. Rambai makachengetedza channel. We are not going to back off. Musi wa10 tiri kusangana kukoti. After the weekend we are coming again. Taakukuudzai kuti taakumova sei ma applications edu to the police. They must be done in time. Ma letters of progress ese anofanira kuya tokuisirai pano pagroup. Then we are going to give them a number of at least 1,000 people at the court musi wa10. Ndo zvinhu zvatiri kuita. Kana tichakuudzai tichaita a marathon fundraising, which is going to, the other amount is going to cater for our lawyers, the other amount is going to cater for my organization's transport, the other part is going to transport my individuals anenge ari around Johannesburg. Isisu tiri kutaura kuti enough is enough. Panyaya Comrade Nyokayemabhunu, they know, kuti zvigananda, they know kuti kubuda kwaComrade Nyokayemabhunu muchitokisi ndo kubuda kwaMNANGAGWA muoffice. Saka izvozvo ndo pane tarisiro yevana veZimbabwe yese. So let's be pacourt musi wa10. Let's prepare, let's get prepared. We have enough time. Tokutendai maZimbabweans, we thank everybody aenda kucourt. Murarame muri munyasha, mukomborerwe naMwari. Isiso takachengetwa naMwari and we expect more protection. Tinoramba tichikunamatirai. Vanagogo toda kutendai varamba vachiisa maefforts kuenda kukoti. Takazviramba tikati hakuna koti inopinda 1-4. Saka tokutendai mese maenda kukoti mateerera the core yatanga tichipa. Musateerere nonsense dzamunenge muchitaurirwa dzekuda kurambidza vanhu kuuya kukoti. Hatizivi maagendas ekuti munorambidza vanhu kuuya kukoti to save what purpose. We need more than 1,000 people musi wa10. Tokutendai maZimbabweans, pamberi nerevolution, pasi nezvigananda.